Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda messages edu, atadzoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai. Anzi, mukomana shimakadi zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Inini nyaya yandiunza pano handifungidziri kuti zvine urombwa mukati, asi kungoti amai guru vangu vaenda nenyika, ndofunga vari kunakidzwa nekudanana nemunhu ane connections, ende vanotozviziva kuti mukoma wangu hapana zvavanombofa vakakwanisa kuvaita. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, so mukoma vakamboya kunoku kuUK kwainge kuine fellowship yemapastors. Vauya kunoku amai guru vakavasiya kuZimbabwe. Vavasiya kuZimbabwe vakabva vachizodzokera kumba. Pavakadzokera kumba ndopavakazonzwa amai guru vachiti vainge vaenda this other conference yakaitwa meno kuVictoria Falls. Saka vachibva ikoko hanzi vainge vava kungotaura nyaya dzepolitics, zvinhu zvavainge vasati vakamboita before, because vainge vasitombori interested mazviri nyaya dzepolitics, but zvakatanga kubva pavakaenda kuVictoria Falls. Saka ndokwavakanosangana nembinga yandisingakwanise kuti ndinge ndichikuudzai zita rayo, because mawani mukoma. Saka ivo mukoma vakazoti nerimwe zuva hanzi vakabuda vachienda kutown. Pavakazodzoka ndopavakabva vachizoona kuti pamba painge paine motikari yainge yakapakwa pamba iri Toyota Fortuner isina manumber plates, iri nyowani. Vakabva vachizobvunza amai guru mudzimai wavo kuti ko motikari iyi yakapakwa pamba kasi tine muenzi here? Hanzi amai guru kwava kuti kwete, hatina muenzi, motikari ndeyangu. Motikari ndeyako? Motikari yacho waiwana kupi? Vakabva vati motikari ndakaitengerwa nefriend yangu. Saka hanzi mukoma vakatomboseka, vakafungidzira kuti maybe it was a prank. Vachitaura ivo vanoti vakapinda mumarooms ose vachifungidzira kuti maybe painge paine muenzi ainge avashanyira, because kuti mukadzi angangotenga Toyota Fortuner, mukoma nanshi model handichataure kuti ndegore ripi kana kuti zvakaitika riini. Saka pavakazoona kuti mumba mainge musitomborina kana muenzi, that was when he saw kuti amai guru vainge vachitotaura chokwadi, kuti chokwadi motikari yainge iri yavo. Ndokubva vatoratidzwa bhuku remotikari, makiyi emotikari. Bhuku remotikari vaitotaura kuti motikari iri muzita ravo. Vakavabvunza vakati, naiwe ndiudze muna kutengera motikari ndiani? Vakati, it is just a friend. Ndobva vachizoita name drop, vakabva vachizotaura zita rembinga yakavatengera motikari. Mukoma vachitaura neni vanoti, pakutanga ndakafungidzira kuti mudzimai wemunhu iyeye ndiye akange atengera mudzimai wavo motikari, but kwete, motikari yainge yakatotengwa nembinga direct achitotengera amai guru vangu. Saka later on hanzi amai guru vainge vava kungoita mamwe mamovement asinganzwisisiki kungobuda. Saka vakabva vachizotenga GPS locator. Saka vaorder GPS locator chavo vakabva vachizongochiisa mumotikari. Ndokubva vachisiya vakadownloada application yekuti vange vachikwanisa kuzotracer nekutrack kuti motikari inenge iri kupi nguva dzose. Ndopa vakabva vachizoona kuti amai guru mudzimai wavo ainge atori kuhotel. Vakaendako vakamira kusvika vachizobuda muhotel. Ndopa vakaona amai guru vakabuda vari vega, munhu wavainge vainaye vakaramba kutaura naye. Saka zvingori pachena kuti munhu wavainge vainaye muhotel ndiye munhu akavatengera motikari. But pandakataura navo vakapindura rafu, vakabva vati, munofungidzira kuti ndingaswera ndichidanana nembinga dzine mari kudaro? Urombo ndohunokunetsai? Ndokubva vatodropa phone call yangu. Saka kudanana vari kudanana zvavo nembinga iyoyo, ende kuramba vakaramba. Saka mukoma wangu havasi kutoziva kuti vaita sei, vane depression. Ndichitaura namukoma ivo vanoti vava nedambudziko rekuti makuseni pavanomuka hanzi kana kumira vanenge vasingagone kumira, vanenge vachibvunda, kudedera nekuda kwestress. Handizivi kuti mukoma wangu ndingavabatsirawo sei. Ndinokumbirawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindipa mazano.
vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi dambudziko renyu nderekuti muri varombo, munongofungidzira kuti munongodyirwa vakadzi nguva dzose. Hanzi nelevel rake angaswera achirara nemukadzi akaita seni. Zvakaoma. Unoti kudei sei vakatengerwa motikari in secret, kungosangana kwavakaita kuVic Falls vava kutotengerwa Fortuna. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Regetsoiti pataenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 39 years ekuberekwa. Ndinogara muBaitbridge kumayadhi, ndiko kwandakatengawo imba yangu, asi kumusha kwangu kwandakaberekerwa ndinobva kumasvingo kwaChivi, ndiko kwandakakurira, uye zvekare kwaChivi ndiko kune dzinza rose. Mukomanashi, inini ndine nyaya yangu yehurombwa wandakaenda kunotora kuMozambique, asi pandakaenda kunotora uroi ndakakanganisa mhiko pandainge ndava munzira kubva nemushonga. Nyaya yangu mukomanashi yakamira yakadai so. Inini ndiri clearing agent, ndichangoti ndinongoitawo zvekuclear kuBaitbridge uko, so that vekuziva vasazobata nyaya yacho. Ndichachinja nzvimbo mukomanashi, ndinoita basa rekuclear mabhazi nematrucks muborder. Ndiro basa iro randinogona uye zvekare ndiro basa randinoziva. Saka basa iri mukoma ibasa rakawandirwa nevanhu zvekuti unzi wawana client inokutrusta kuti unge ichizoshanda newe, especially mabig companies, unofanira kunge uri munhu akasimba, nekuti muborder muya mune vanhu vanoshandisa mushonga kuitira kuti kunyangwe vakaita fraud havasungwe, plus mimwe mishonga inoshanda kuti vanhu vange vachizokutrusta. Saka ndakazofunga ndiri ndoga kuti ndava kuda kuenda kunoromba mushonga weLucky kuti ndiwanewo maclients akawanda anokwanisa kundipa basa. Asi shungu dzangu ndaiti kana ndikaenda kwaNdunge ndiwo mazuva aya aNdunge. Inini ndainge ndagara ndichiita nangu zvemanjuzu, saka kuenda kun'anga zvainge zvisiri zvitsva kwandiri. Saka ndakazoudza imwe shamwari yangu kuti ndiri kuda kuenda kwaNdunge kunotsvaka mushonga wekubooster business rangu. Shamwari yangu yandaiudza iyi aiva clearing agent wema-ex-Japanese cars. Akabva anditi kuenda kwaNdunge these days kwasara, akabva anditi ainge aine n'anga iyo yaanoendera yekuMozambique, ndiko kwaakaenda kunotsvaka Lucky rinoita kuti zvinhu zvake zviite. Saka akandipa nhamba dzasekuru ava akanditi kana uchinge wangosvika muMozambique unofona, ndivo vanozokupa madirections. Saka ndakasimuka kuBaitbridge ndakananga kuMozambique. Ndava muMozambique ndakafonera sekuru, vakandipa madirections ekwavanowanikwa kunonzi kuTete. Ndasvika muTete mutown ndakafona sekuru, vakatumira vanhu nemota vakauya kuzonditora. Tava kuenda kwavanogara. Ndasvika kumba kwasekuru ava ndakatosvika painge paine vanhu vakawanda vaitoratidza kuti vainge vauya kuzotsvaka mishonga. Vamwe vainge vachiuya kuzodzosera zvikwambo vachipiwa zvimwe, asi vanhu vainge varipo vainge vakawanda vainge vari maZimbabwean. Ndakaita 2 days ndiripo. Ndakazopinda muimba yematare ndikaonana nasekuru, ndakataura zvandainge ndavinga kuti ndainge ndauya kuzorombera Lucky kuti ndinge ndichiwana maclients kubasa kwangu. Vakabva vati vanokwanisa kundipa mushonga, asi vakabva vati ndisati ndakupa mushonga yangu yeLucky, chekutanga ndinoda kuti uzoziva chakanakira Lucky necharakaipira, nekuti handidi kuti unge uchizodzoka uchindiudza kuti n'anga dzakaipa kana mushonga wako uyo wandinenge ndakupa kana uchinge wazopanduka. Saka sekuru vakabva vati mashandiro anoita Lucky ndeyekuti rinoita kuti udiwe nevanhu, kureva kuti zvose zvinenge zvava kukufaira, kunyangwe vakadzi vanenge vava kukufarira, kunyangwe zvipuka zvepasi nedenga zvinenge zvava kukufarira, uye zvekare
vanhu vanenge vava mavhu nemarara nekuti Lucky rinodaidza zvose. Asi mushonga unonzi Lucky unoita sekunge wakanaka ma-first days, asi kana uchinge wava kuzo-expire unokusiyira munyama, kana kuti unogona kupanduka wobva wachizoita mubobobo, kana kuti unozoguma watova muroyi asi usingazivi kuti unenge uri muroyi iwewe. Unenge uchitomuka uchitovhiringidza vanhu vemumhuri mako upenyu. Sekuru pavakandiudza mashandiro anoita Lucky, ndakabva ndatya kuritora nekuti vaiti Lucky hausi mushonga wekuti ndinokupa woenda naro, asi ndinoita kukutemerera muropa rako, ogara muropa rako. Saka ndakabva ndati hakuna here mumwe mushonga unoita kuti kana ndichinge ndaushandisa hauzopanduke. Sekuru vakabva vati kunemi vakomana vechidiki munofanira kungotenga chikwambo chinonzi Sandawana, nekuti Sandawana yakanakira kuti kana uchinge waitenga wakaishandisa for 10 years unokwanisa kuzodzoka nayo as long usina kungokanganisa mhiko dzayo chete. Saka mushonga uri nyore kuti uite mari nawo zvisingazokupandukiri mangwana iSandawana muzukuru. Vakataura vachidaro, asi vakati Sandawana ine mhiko dzekuti kana uchinge wava kufamba nayo haidi kuti ukwire motikari kana bhazi, unofanira kufamba netsoka, nekuti kana ukakwira mota unokonzeresa ma-accidents. Saka iyo Sandawana haidi ropa, kana achinge yatodeura ropa zvinenge zvisingachaite kuti unge uchidzoka nayo kuno, chinenge chatova chikwambo. Ndakabva ndacalculate distance yekubva kuMozambique kuenda kumasvingo, ndakaona sekunge paiva padhuze. Ndakabva ndaona kuti kutora Sandawana kwainge kwakangwara. Ndakabva ndati kuna sekuru ndiri kuda Sandawana. Sekuru vakandigadzirira Sandawana. Sandawana waiva mushonga waiva mukahari kadiki diki. Vakanditi kana uchinge waenda unofanira kuenda nawo kumusha kwenyu kwawakaberekwa, osvika kumakuva emumusha menyu obva wanocherera hari iyi pamakuva emumusha menyu. Kana uchinge wacherera kureva kuti unenge wabata midzimu yose yemumusha menyu, hapana munhu anoita mari kukudarika mudzinza rose. Sekuru vakabva vati kana uchinge uchida kutenga Sandawana inoda mombe 13, asi unosiya deposit yemari inokwana mombe 3. Kana uchinge wava kuzodzosa Sandawana yangu wozopedzisa dzimwe mombe 10 dzinenge dzasara, nekuti unenge wava nemari yekuti unenge wava kukwanisa kundibhadhara. Semunhu ainge afambira madhiri ekuromba, ndainge ndakatogadzirira, ndainge ndiine mari ndakabhadhara $700 ndiyo mari yainge ichienderana nemombe 3 dzainge dzichidiwa nasekuru. Ndakabva ndapiwa Sandawana yangu ndikaisa mubhegi. Sekuru vakati usavhura bhegi uye zvekare usakwira mota. Saka zuva randakapiwa ndiro zuva randakasimuka ndakagurira nepanyanga. Ndipo pandakabuda napo ndichibva muMozambique ndichipinda muZimbabwe. Ndava muZimside ndainge ndatodarika nyanga, ndangova muzvimasango. Apa kunze kwainge kwava kuda kudoka. Apa ndainge ndaneta kuti ndisvike nzvimbo ine vanhu paiva ne20 km. Saka ndiri mukufamba ndakabva ndaona chimwe chipick up chainge chakatakura vanhu 6. Ndakamisa chimota chiya ndakakumbira lift. Vanhu vaya vakati vanonditakura mahara vachinditi watoita Lucky, nekuti nzvimbo yauri kufamba iyi ine mhuka haifambwe netsoka. Apa kwainge kwava kuma6 zuva rainge rovira. Saka ndakakwira mota iyi ndiine chinangwa chekungoti yakandipusha zvekuma 20 km to 30 km. Zvinenge zvava nani kwandinenge ndava kunenge kwachena. Ndava mumota iyi takangofamba dzinenge 15 km. Mota yandainge ndakumbira yakabva yaluza control yega, yakabva yananga mumuti ikanorovera pamuti yakauraya vanhu 6 vainge vari mumota. Kukasara inini ndoga ndini ndakasara ndisina kukuvara
kana zvinhu zvaiva mubhegi mangu hazvina kana kuparara. Haari mukomanashe haina kana kumboputsika. Ndakabuda ndisina kana pairwadza, asi vanhu vose vainge vari mumota vainge vafa. Saka inini handina kumira paaccident, ndakabva ndatopfuurira nerwendo rwangu kuenda, nekuti ndainge ndava kutya kuti paizouya polisi ndaizoitwa eyewitness, ndaizoguma ndava kutofamba nemota ndikazokonzeresa zvakawanda. Ndo zvainge zvava mupfungwa dzangu izvi. Ndainge ndatovhunduka nekuda kwezvose izvo zvainge zvaitika. Ndakazofamba netsoka kubva pandainge ndaitira accident kuzorora kwangu aiva manheru. Ndairara mumuti ndichitya mhuka dzesango. Ndakazosvika kumasvingo, ndakaita zvandainge ndanzi nasekuru ndiite kumakuva emumusha. Ndakazokwira ndikaenda kuBait Bridge kubasa. Zvinhu zvangu mukoma zvakatanga kufamba zvakanaka. After 1 month ndainge ndatobata basa kune imwe kampani yemabhazi anoenda kwaMutare achibva Joburg. Ndakabva ndatosimuka kubva ipapo. Ndainge ndava kungobata mabig companies, ndainge ndatova busy nebasa, ndainge ndava kuita mari mukoma zvekuti ndainge ndatokanganwa kuti ndini ndakambofamba netsoka kubva kuMozambique kusvika kumasvingo ndakatakura mishonga yangu. Mushonga uyu ndakautora mainge muri muna 2019. Zvinhu zvangu zvose zvainge zvichifamba zvakanaka, ndainge ndisina kana dambudziko. Kutanga kwegore rapera ndipo pandakazotanga kuchisangana nedambudziko rekuti ndinoona vanhu vandakauraya ndichibva kunotora mushonga. Vanhu ava vanenge vava kupfuka, saka kupfuka kwavari kuita mukoma vava kunditadzisa kugara zvakanaka, nekuti dzimwe nguva vanouya usiku vachinditora. Ndinozongoerekana ndava panzvimbo yakaitikira accident kuti ndizive kuti ndinenge ndaenda sei, ndinotozvishayiwa. Saka kuti ndinge ndichidzokera kwasekuru hazvichaiti, nekuti ndakagara ndakakanganisa mhiko dzangu nechekare dzekuti ndini ndakakwira mota. Apa ndainge ndaudzwa kuti haufanire kuti unge uchizokwira mota. Mukomanashe Mashiripiti akaitika last week, ndizvo zvazoita kuti ndige ndichiuya pano. Last week ndainge ndichienda kumusha nemukadzi wangu. Ndasvika paTotal yemuBait Bridge paya panoti road yeBulawayo inenge yava kuenda straight, yeHarare yava kukwidza. Ndakatakura vanhu 6 ipapo. Kwainge kuri kuma 6 am tichienda kunotsvakira mwana nzvimbo yekuchikoro kumasvingo. Tava pangundu, tava kuda kutenga chikafu. Ndakazoona mumota musisina vanhu. Ndakabvunza mukadzi wangu kuti vanhu vatatakura varipi, asi mukadzi wangu akapindura iye achiti hatina kumbobvira tatakura vanhu kubva tichibva kuBait Bridge. Tangobva kuBait Bridge tingori 2 chete. Handina kuda kuzoenda mberi nenyaya yangu. Ndakabva ndaziva kuti zvinhu zvangu zvava kutonditevera mukoma, ndiyo nyaya yangu. Ndiri kutsvakawo rubatsiro. Kana paine anokwanisa kundibatsira ndibatsireiwo, kana paine muprofita, because ini zven'anga handichadi. Ndainge ndisingazivi kuti n'anga dzinotoshanda naSatani. Please help me, nekuti handichina mufaro kuti ndifambe ndava kutya ndinogona kudena zvimwe zvakawanda. Please assist me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Saka ndo vamwe vanhu ava vanokonzeresa kama accident, kuti munhu anenge aine mhiko yaanenge akapiwa. Mhiko yaanenge akapiwa inenge iri mhiko yekuti anenge asingafanire kuti ange achifamba nemotikari kana apiwa mishonga yekurombesa iye nekuneta ubva achizokwira motikari. You can imagine mukwidza munhu akadaro motikari. Kana makambosanganawo nazvo, you can come to my inbox. Kana kuri kunzi munenge muinayo sandawana yacho, kana uri n'anga zvekare uchigadzira sandawana, please come to our inbox and share with us
your own side of the story. Zvakangoma hazvo vedu, strange things indeed they do happen in this world. If you are enjoying this episode, please just like this video and just write something mu comment section. Rekedzaiti bataenda panyedu inotevera. Zvakangoma hazvo vedu, inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomanashi makadi zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare pari zvinozvi ndava kugara kuno kumhiri kwemakungwa. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndine mudzimai uye zvekare ndine vana vaviri. Mudzimai uyu wandiri kuti ndine mudzimai ndakasangana naye kuno kumushure mekunge ndauya kuno kumhiri kwemakungwa. Haatozvizivi kuti ndine mushonga wandinawo uye zvekare ndakauraya mudzimai wangu. Zvino ndiri kugara ndichiona chipoko chemudzimai wandakauraya nekuda kwekuti hama dzake dzakashinhiwa pakatanga kunaya mvura mugore ra2025 ndopavakashinhiwa. Ini chipoko chemudzimai ndakazotanga kuchiona wainge uri musi wa3 January. Mukomanashi zvakaitika ndezvekudai, basa randinoshanda ndinotya kukuudzai, saka most of the times ndinongogara zvangu ndiri paroad. Ndakati ndabva mukutenga chikafu ndichingonopinda mumotikari, kumberi kwangu mukoma kwainge kuine imwe mota yainge iriko yandainge ndichitevera. Takangofamba kuda about half a kilometer tava parobot. Munhu ainge achidriva motikari yake ari kumberi kwangu hamene kuti chii chakaitika, but akatsika motikari. Iye anoti haazivi kuti chii chakaitika. Kutsika kwaakaita munhu anongoti akangoona atongotsika gas pedal pamotikari yake yainge iri automatic, kwava kutongotsika munhu akafira pasport. Kamurungu ikako, one of those homeless types vakazara kunoko, saka akatosungwa. Paakatsika munhu ndakakasika kuburuka ndichida kubetsera because munhu ainge akatsikirirwa nemotikari. Ndikamuti reverse the car ndichifungidzira kuti zvimwe kuda munhu ainge achiri mupenyu, but akatorwa nepanic akatowedzera kutodriver to drag the person underneath their vehicle. Ndakamubvunza kuti what is wrong with you. Ainge ari murungu, ari mukadzi. Apa ainge akatoisa mwana kuback seat, ainge achingobvunda achidedera. Saka pandakataura naye mukomanashi, chakandishamisa ndechekuti ndakaona mukadzi wangu ainge akagara pamusoro pemukadzi iye murungu, ainge akatotsika accelerator pedal. Zvakandishamisa, zvakangoitika like a couple of seconds ndokubva atongonyangarika. Saka ndinoona sekunge akapotsa mukadzi wangu ainge achida kuti ini ndinge ndichizova ndirini ndinouraya, because pandakati ndichida kubuda pakamall apo pandainge ndambomira kuti ndige ndichitenga zvokudya, ndakatopaka hangu mucomplex. Patainge tava kubuda, this lady murungu wekuzotsika the homeless guy akandikata mukoma ndokubva amhanya akaenda kumberi kwangu. Saka handina kutomboda kuita road rage. Ipapo ndakangodzikamisa hana yangu, ndakatomboda kuti ndige ndichiita overspeeding ndiende kumberi kwake ndimukate, but ndakangonzwa nungo ndikati I just want to enjoy the food that I bought. Izvi zvevanhu vanoita sekunge vanenge vaine mhepo, and the fact yekuti kunoku mukomanashi kuAmerica kana uri munhu mutema kana ukada kuita road rage nemurungu hazvizobudi zvakanaka. Saka ndo incident yakaitika mukomanashi. Maybe kudzikamisa kwandakaita hana yangu ndiko kwakandibatsira. Saka handizivi kuti ndodii. Mudzimai wangu wandigere naye kunoku haazvizivi kuti kuZimbabwe ndakasiya ndachekeresa mukadzi nemudzimai wangu. Takabva kwamutoko ndopatakabva tachizotanga kugara mune imwe nzvimbo kunonzi kuHopley. Handizivi kana muchikuziva mukoma, ndokwatainge tichigara ikoko. Hopley takakugara ichangotanga kugara vanhu, tainge takatongovaka zvimabhagdhadhi zvedu ndokwataigara nhamo yainge ichititamba tsvina sei. Saka tigeremo imomo muHopley mukufamba nekutengesa, because ndaiita basa rekutengesa mbudzi. Ndaienda ndichinonotenga mbudzi, dzimwe ndaiita dzekutochinjisa nehembe, ndaienda nemabhero neumwe wangu. Saka mukufamba paushamwari, mumwe wangu ainge aine interest yakanyanya
panhau dzekubetserwa nen'anga ende aifarira vanhukadzi. Saka taiti kana tikasvika muvhileji ratinenge tasvika, kana pari pamba pen'anga, aingoita majokes achiti nhai sekuru, hamuna here mishonga yamunokwanisa kundipa yekuti ndinge ndichidiwa nevanhukadzi? Saka akazobetserwa nevamwe gogo vakati vamubatsira. Patakadzoka komba kuOpley akazotorambana nemudzimai wake nekuti ainge ava kudanana neumwe mukadzi wembinga, but ainge ari small house yeimwe mbinga uyo ainge achigara just opposite Hopley muWaterfalls. Ainge akanaka mukadzi iyeye, aitodanana nembinga munhu ainge atori nemabhazi ake. Ndokubva atotanga kutodanana nemutengesi wembudzi. Saka akabva achizongosiya mukadzi. Tikazonzwa zvichinzi ava kugara kuUplands, zvatochinja, ava kugara kuAvondale. Atova nemotikari, vatovhura supermarket nemukadzi iyeye, vatova nemwana, vatobuda muZimbabwe. Ndikati ini ndingasarira. Ndakabva ndachizoendawo kuna gogo, ndikabva ndachizonotaura navo gogo ivavo. Ndadzokerako ikoko ndakataura navo ndikati, gogo, ndinoda kuti munge muchindibetsera. Vakanditi, uri kudawo mushonga here wekuti unge uchizopfuma? Handina kunge ndakaziva kuti umwe wangu ainge aine mishonga yaainge akapiwa kututsira pamishonga yaainge akapiwa ndiinaye yekuti ange achidiwa nevanhukadzi. Saka ainge akadzokera ari ega in secret, ndisina chandainge ndichiziva. Ndokusaka paakazotanga kudanana nemukadzi aigara muWaterfalls opposite Hopley, vakazongotanga kungobudirira within a very short period of time. Saka gogo ivavo vakazoti kwandiri, kana uchida kubudirira unorara nini, ndo mhiko yekutanga. Saka vakandiudza kuti ndichibva mukurara navo pasina kushandisirana butiro ndaizobatwa nechirwere chepabonde. Chirwere ichocho chainge chichazondizvimbisa sikarudzi dzangu ende ndainge ndichazobuda urwa pasikarudzi yangu kana ndikasaenda kuchipatara ndikamirira kusvika ndichizopora. Even though zvainge zvichazondirwadza, ndainge ndichazokwanisa kuti ndinge ndichizopinda mumatare eurombwa. Ndikati, ini gogo chandiri kungoda imari chete. Vakati okay, it's fine. Vakandigadzira, ndikabva ndachizoenda mune imwe room mainge mutori nemubhedha, ndikavamirira. Vakauya tikabva tachizorara tose. Tarara tose mukomanashi. Vakanditi ndige ndichikasika kudzoka kuHarare. Ndadzoka kuHarare ndakatanga kunzwa mudumbu, sezvavainge vakandiudza kuti kana ukangotanga kungoita manyoka ziva kuti iyo hondo yauya. Saka ndakaita manyoka mukomanashi, ndikabva ndachizotanga kurwara. Apa kuti ndinge ndichisangana nemukadzi pabonde zvainge zvisingaiti. Mukadzi wangu paakaona ndava kutanga kuzvimba sikarudzi dzangu kunzvimbo kwakavanzika, akatanga kundinetsa achinditi, wakahura, tofanira kuti tinge tichienda kuchipatara. Ndaidikitira mukomanashi kunhengo dzangu dzakavanzika zvekuti ndaiti ndikagara pasi pangava pari pacheya ndichisimuka paita kunamanuka nekuda kwekudikitira kwandinenge ndichiita, uye zvekare neurwa hwainge huchibuda. Zvino kunhuhwa zvainge zvonhuhwa. Takatanga kunetsana nemukadzi ainge ava kuda kuudza hama dzake kuti ndainge ndiine siki apa, kuti ndinge ndichimuudza kuti mudzimai wangu handikwanisi kuti ndinge ndichienda kuchipatara nekuti ndakaromba. Pandakaona kuti munhu uyu ainge ava kuda kunditengesa, ndakafonera gogo ndikati, gogo, chitondibatsirai kunoko. Vakanditi, ndiri kuzviona zvose zviri kuitika, kakadzi kako kari kutsvakana neni. Saka vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichitenga chidhori. Ndakaenda mutauni mukomanashi kuti ndige ndichinotenga chidhori. Vanhu vainge vachinditarisa ende kufamba kwandainge ndichiita ndaitofamba ndakavhura makumbo, vanhu vachitonongedzera kuti tarirai muone munhu uyu akarohwa nemuzvezve. But ndainge ndichiziva zvandainge ndichida kuachiva. Ndakaenda mutauni ndakapfeka ziplastic bag ndichiitira kuti urwa hwandainge ndichibuda husazozara pasiti apo pandinenge ndakagara mukombi. Ndikatenga chidhori changu nebanga. Ndakazodzoka kumba, but ndakadzoka kuri usiku. Ndakabva ndachizonzi ndichizoenda kunozviitira kumakuva. Kudhara mukomanashi
hopefully iyi yainge isati yava nevanhu vakawanda ende kwainge kuchitori nemasango patakatanga kugara kuHopley. Ndakafamba hama dzangu ndichibuda muHopley kuenda kumakuva, ndakasangana nevamwe varume. Chiitiko chakandityisa. Varume ivavo vainge vakatakura coffin nedehenya remunhu. Zvakandishamisa zvinhu zvandakaona, saka vakangoramba vakanditarisa. Ndakabva ndatanga kuchema apo pavainge vava kufamba vachiuya kwandiri. Ndikati, varume ndisiyei because ndine mhiko dzandiri kuenda kunoita kumakuva. Vakandibvunza kuti ndainge ndichida kuenda kunoita sei kumakuva. Ndikavaratidza chidhori chandainge ndiinacho nebanga. Havana kuzotaura zvakawanda, but varume ivavo vaita sekunge vainge vari mabhinya. Vakandisiya ndikaenda kumbudzi. I think kuti vainge vakatobva kunofukunura guva remunhu because vaiva necoffin zvekare nemusoro wemunhu, but chainge changova chiskeleton. Mukomanashi ndakazoti ndasvika kumakuva, ndakangosarudza makuva ainge ari kumucheto kudhuze nekwandainge ndiri. Ndikabva ndaenda paguva, ndikabva ndanotaura zita remudzimai wangu. Ndikati, iwe Sharon, zuva ranhasi ndagura upenyu hwako panzira nekuti unoda kuzivisisa. Ndokubva ndacheka chidhori chiya ndikachisiyako kumakuva ndikadzoka kumba. Mudzimai wangu akatanga kurwara. Mangwana acho makuseni kutaura ainge ava kusagona. Ndikadaidza hama dzake mukoma, ndokubva tachizoenda naye kuchipatara. Iniwo ndainge ndichirwara, ndainge ndisingatogone kutofamba, saka mudzimai wangu akashayika. Parufu rwake mukoma, ndainge ndisingakwanisi kana kuita anything, ndichingorwara, ndichichaya, ndichirutsa. Saka after mudzimai avigwa ndopandakazonzi nagogo ndinge ndichizodzoka kumatare kwavo. Ndikabva ndachizopiwa mushonga wandakapiwa wekuita mari. Ndakatanga kuita mari mukoma, ndokubva ndachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. Nekuda kufa kwakaita mudzimai wangu, zvinhu zvavasina kugamuchira, uye zvekare vanhu vazhinji vainge vachingobvunzana kuti murume ari kurwara, ari kurutsa, apa mukadzi afa, chiiko chakaitika paari mukadzi uyu. Saka ivo vaigara vaine suspect yekuti ndakachekeresa hama yavo. Vakazoenda vakanogadzira guva rehama yavo. Iko zvinozvi ava kundimukira chipoko, saka simba rekurwa naye ndainge ndimbori naro, but iko zvinozvi riri kuita richipera because pane pamwe apo pandinotoona kutoti ndatokurirwa pano, anenge ava kutoda kutondiuraya. Saka ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoudza here mudzimai wandiinaye kuti izvi ndo zvakaitika ndisati ndauya kunoku, kana kuti ndongogadzirisa zvinhu zvangu ndiri ndega. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi ndoudza here umwe wangu kuti izvi ndo zvandakaita pandainge ndiri kuZimbabwe, kana kuti ndinofanira kungoramba zvangu ndakanyarara. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, zvinorwadza kani. I recently found out, but ndainge ndagara hangu ndichizviziva kuti ndakaitwa chikwambo chemumhuri. Vakandiuraya mukomanashi ndichiri kurarama, asi chandiri kuraramira hapana. Handina mwana, ndiri mudzimai, ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndapinda mumarriages 3 now. Marriages ose anongoparara. Saka pandakambofamba ndichiri musecond marriage ndichiona kuti zviri kunetsa, ndakangonzi imimi muri chikwambo chemudzinza rekwenyu ende hamutendedzwi kuti munge muchiita murume, munofanira kutogara pamusha nekuti ndimi chikwambo chedzinza. Vose vanobudirira vachishandisa ropa renyu. Saka nditori nedzimwe nguva dzekuti pfungwa dzangu dzinomboita sekunge dzinorasika, ndinomboita sekunge ndinoona vanhu vakafa. Ndiri muno muSouth Africa nekuda kwenhamo. Saka pandakataura nevamwe bankuru ava vane cash talk,
ndakavabvunza ndikati abankuru kune kwandakaenda ndikanzi ndakagadzirwa nemi imimi nana baba uye zvekare zvinhu izvi zvakaitwa sekuru nagogo vachiri vapenyu. Bamukuru vakati kwandiri dzoka kumusha, regedza kuda kutinetsa. Kana uchitambura uri kujoni dzoka kumusha. Isusu sehama dzako tinoziva zvatichaita kuti unge uchirarama life yakanaka. Mukoma macousins angu ose ari kumhiri kwemakungwa. Muno mumujoni mainge makasara vamwe sisi ava mwana wabamunini. Ndichitaura nemi kudai vatova kuisland. Ndini ndega ndiri kutambura, ndini ndega ndinotambura. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kumusha. I don't have any choice. Please ndibetsereiwo. Mwari zvinoreva kuti vakandisika here kuti ndinge ndichiva chikwambo chedzinza. Zvose zvakaipa zvinosangana neni. Mukoma ndakatombobayiwa nemapanga nevarume avo vandakagara navo. Ndakatombosungwa uye zvekare ndiri munhu anovengwa munharaunda mandinenge ndakagara. Saka ndinoda help kubva kwamuri muri yeZimbabwe. Ndodzokera here kumusha ndonogara hangu pamusha hanzi sezvainge zvakaitwa vamwe vatete avo vandinova ndiri sazita wavo. Ndakapiwa zita ravo hanzi havana kumbogara vakaita mwana uye zvekare havana kumbogara vakaroorwa. Saka kwedu mukoma kunoitwa zveun'anga nezvezviprofita. Saka vose vanoprofita nekuita zveun'anga vanenge vachishandisa inini. Hanzi zvinhu zvavo zvinenge zvakagara pandiri. Saka ndinofanira kungogara pamusha ndiri munhu asingashandi, ndisingaiti zvevanhurume, ndakangozvigarira pamusha. Ndiyo nyaya yangu, ndibetsereiwo muri yeZimbabwe ndikwanise kupabuda apa. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.